tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Tichivimba zvekare senguva yose kuti muri kubatana nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai svondo rimwe nerimwe. Ndinovimba kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo izvozvo. Haleluya. Ndinovimba zvekare kuti muri kubatana nesu pakuronga, tichigadzirira zuva guru ratichange tichisvitsa ruponeso kuvanhu vose pasi rose. Izuva richipirira zvita ndo patichange tichiita izvozvo, tichifambisa mabhuku erhapsody, uye mwedzi wose wazvita ndo basa ratichange tiri kuita iroro rokusvitsa mabhuku erhapsody kuvanhu pasi rose. Haleluya. Toda kutenda mufudzi Chris senguva yose, ndichivatenda nokuda kwokutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata pamwe chete, tichisimbiswa sevatsvene. Asi toda kuti ndibve ndapinda muchidzidzo chedu chatinacho pasvondo rino. Kwanzi usatsvaka kufadza vanhu vasingadi Mwari. Usatsvaka kufadza vanhu vasingadi Mwari. Regai tinzwe kuti mufudzi Chris vanotipa nyaya iyoyo vachiti kudii. Zvirevo 24 ndima yekutanga kwanzi usachiva vanhu vakaipa, usashuva kufamba navo. Haleluya. Kwanzi kune vamwe vakristu ava vanochiva vanhu vasingadi Mwari, vanoshuva chose kushamwaridzana nevanhu vakadai. Vamwe vavo vanotofarira kuzivana nevanhu vane mukurumbira. Vakristu ava vangakokwa kunova nevanhu vane mukurumbira. Vakristu ava vanotozofara zvikuru, vanofunga kuti vanenge varemekedzwa zvikuru, asi Mwari havatori izvi sekuremekedzwa. Havadi kuti uchive vanhu vasingadi Mwari. Kwanzi nokuti ndo zvinokanganisa vatsvene vakawanda. Vanochochora vanhu vasingadi Mwari. Vanochochora vanhu vasingadi Mwari, voshuva kuzikamwa navo, voshuva kufambidzana navo, voshuva kuhidzana navo. Dzimwe nguva vanotoshuva kuvaroora kana kuroorwa navo. Vasikana unotowana vachisiya vakomana vomuchechi vachimhanya kuenda vakomana vanomukurumbira vari kunze uko. Vakomana vo vachiita zvimwe chete izvozvo, navarume vachiita zvimwe chete izvozvo zvokuda kumhanya vanhu vane mazita anozikamwa iwayayo. Anenge achingozikamwa hake, asi kuda asina kutomboponeswa, asingatonamati Mwari, asingatyi Mwari. Aiwa, usava namafungiro iwayo. Haleluya. Uye kuna vamwe vanobva vatoremekedza vanhu vasingadi Mwari vaya kusvika pakutotora zvese zvavanotaura nokutozvigamuchira nokuda kutozvishandisa muupenyu hwavo. Haufaniri kunge wakaita saizvozvo. Ndo zvatiri kudzidziswa. Kwanzi rangarira zvavakataura ivo Mwari muna Mapisarema yekutanga ndima yekutanga. Inoti akakomborerwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, kana kuva munzira yevatadzi, kana kugara panogara vanonyomba. Iwe haufaniri kufambidzana navanhu vakaipa, ndiko kuti uropafadzwe. Vanhu vakaipa ndivo vaya vanomhura tsika dzaMwari, vachimhurawo upenyu hwemunyika yaMwari. Usashuva kuva sevanhu ava, usatsvaka kuvafadza
vanhu ava vangava vakafuma, vangava vanozikamwa zvikuru, usachiva pfuma yavo. Saka hazvina basa kuti vane mari yakawanda zvakadii, hazvina basa kuti vanozikamwa zvakadii, hazvina basa kuti vanokurumbira wakadii, usavachiva. Usashuva kuti deno wafanana navo kana kuti wadyidzana navo kana kuti wazikamwa navo. Kuna vamwe vanhu ndombozvifunga izvozvo. Kuna vamwe vanhu vanotoshuva kuti deno vazikamwa kana kuti vaziva, vangatofara kuti vazikamwa kana anomukuru wenyika yavo, asi hazvina zvazvinoreva kwaari kuti wazikamwa namufudzi Kristu. Wotsvaka kuti saka waunokoshesa ndiani apa? Haleluya. Pfungwa dzako dzinofanira kuva dziri pfungwa dzemunhu akazvarwa kechipiri. Kwanzi ndine pandakatanga kusangana nendima iyi ndifudzi Kristu wakutaura kudaro. Ndakanga ndichiri mudoko chose, asi yakandibatsira pakufambidzana kwangu nevanhu. Yakandizivisa zvakandinakira, yakandizivisawo zvinhu zvisina kundinakira. Ndakabva ndashaya hanya nevanhu vasingararamiri muponesi. Vanhu ava vanga vane mazita makuru, vanga vane pfuma zhinji, ini handikoshesi izvozvo. Ndo mafungiro anofanira kuita. Munhu akakosha kwauri anofanira kunge ari muKristu. Kuna vamwe vasinganyanya kunzwisisa ipapapo. Chero mumasangano chaimo munoona kuti vamwe vanhu vanokoshesa munhu nemhaka yokuti une mari kana kuti une zvimwe zvinhu zvakadii. Aiwa, kana kuti une mota yakanaka. Munhu asina chaanacho ongosiyiwa akadaro, nyange achitoriye muKristu wakanyanya kusimba. Hapana batsiro inoshamisira yaungaona kumunhu asingatyi Mwari. Ngatipoti pane vanhu vaviri, muKristu akazvipira anonamata Mwari, asi kuda asina zvinhu zvakawanda, asina mari yaangakupa kana kuti asina chii, asi akazvipira. Koita mumwezve ane mari, ane zvese, motikari nezvakawanda-wanda, asi asinganyanyi kunamata. Unoziva here kuti uyu asi anonamata uyu nyange asina mari uyu, ukaita dambudziko muupenyu hwako, anogona kunyengeterera zvinhu zvikakufambira. Uyu une mari uyu, chaanongogona kuita kuti rega ndikupe mari iyi unogadzirisa, rega ndikupe mari iyi, haakwanisi kunyengetera. Uyu anogona kunyengeterera. Kuda nemhaka yekuti anofuma achinamata zuva rimwe nerimwe, anogona kunamata ari pakati pokunamata Mwari vagomutaridza kuti nyengeterera nhingi, anzvengeswe panjodzi yaakatarisana naye. Otonamata nendimi, otonamata, otoshandisana naMwari kukunzvengesa njodzi. Saka ndiye munhu akanyanya kukoshera. Iwe ungasatozviziva, iye angasatokuudza, kana kuti anogona kusazviziva nokuti kuda anga achingonamata kudaro nendimi, akasazviziva mupfungwa dzake kuti wanga achitonyengeterera iwe, asi achitaura nedzimwe ndimi, achitaura nendimi kudaro, zvikabva zvatokubatsira. Haleluya. Uyo mwoyo kuda unogona ngokupa $10. $10 inokuite chii? Iwe ongovaraigwa unongoti uyo kauyo ndikasangana naye unonditengera zvokudya, unondikwidza mota yake, unodai. Uyo wauri kumhura uyo, kanganise ndiye ari kutoraramisa mhuri yako. Minamato yake ndio iri kushandiswa naMwari kugadzirisa zvinhu zvako. Saka ndio mafungiro anofanira kuita iwayo somuKristu. Nzwisisa kukoshesa zvinhu zvepamweya, nzwisisa kukoshesa zvinhu zvemweya. Usangonyanya kungovaraigwa nezvaunoona nemeso. Ungoona madhora 10 auri kupiwa iwayo, ungoona sadza rawakatengerwa nouyu kana rawakabikirwa nouyu chete, wogumira ipapo. Aiwa. Haleluya. Unofanira kunzwisisa izvozvo. Kwanzi newewo haufaniri kuchiva vanhu ava, usatsvaka kufambidzana navo. Nemhaka yei uchifanira kuita izvi? Zvirevo 24 ndima yechipiri yacho inotitaurira. Inoti, nokuti mwoyo yavo inofunga zvoutsinye, miromo yavo inotaura zvoumharadzi. Vanhu ava vanhu verima, asi iwe uri mwana wechiedza, unotova chiedza. Izvi ndizvo
zvinoziviswa muna vaEfeso 5:9 ndiko kusaka usingafaniri kutsvaka kufarirwa navo. Saka zvokuti vanopfeka zvakanaka zvinokunakidza, vane mabasa hazvina basa izvozvo. Vanhu vanomhura Mwari, vanhu vasingakoshesi zvinhu zvokwamwari. Haleluya. Vanhu vasingaremekedzi tsika dzedu dzemweya. Saka haugoni kubva wati kwati navo. Hadzigoni kunge dziridzo shamwari dzako dzaunovimba nadzo. Ndatokutaurirai kuti shamwari chaiyo ishamwari inokubetsera pamweya. Uye vanhu vanokubetsera pamweya, dzimwe nguva vanenge varimo vakagara hauvazivi. Mwari vanongovashandisa chinyararire. Haleluya. Kwaishe Jesu ndivo voga vaunofanira kutsvaka kufadza. Izvozvo ndizvo zvakakosha, nokuti munhu angada muponesi Jesu angavada nemwoyo wake wose. Munhu akadai anozotsvaka kufadza Jesu ava, anozotsvaka kuvafadza pane zvose zvaanoita. Zvino iwe ungafarirwa nevanhu vasingadi Jesu. Vanhu ava vangafarira zvaunoita. Zvinhu izvozvo zvingange zviri kufadza Jesu here? Haleluya. Uyu mubvunzo wakakosha unonakidza. Kwai ukaona zvinhu zvauri kuita zviri kufadza vanhu vasingafariri Jesu, zvinhu izvozvo zvingatariswa kuti zviri kufadza Jesu here, zvazofadza vanhu vasingafariri Jesu. Usatsvaka kufadza vanhu. Uye mukurarama kwako usaita zvinhu kuti vanhu vafare, nokuti ndo zvimwe zvinokanganisa vamwe. Anongoda kufadza vanhu, unoda kuita zvinhu zvaanotarisirwa kuita. Haleluya. Aiwa, mira neshoko raMwari. Tsvaka kuita zvinofadza Jesu chete. Usazoti uri kumba kwakuda kuita zvemabira, vakuda kuita zvokupira mudzimu kuti aregai ndingonovafadzawo ndingoitawo. Handizvo zvaunofanira kuita. Haufaniri kurarama saizvozvo. Usatsvaka kufadza vanhu. Haleluya. Nokuti ukadaro rimwe zuva uchatowe mwadoro ukadhakwa. Aregai ndingovafadza, ndanangosangana navo, vakandigamuchidzawo mukombe. Ndikati ndingangovarambiri, rega ndingomwawo. Haleluya. Hauzozivi paunogumira nepaunosvika. Iwe ziva zvokungofadza Jesu. Ziva zvokuraramira Jesu. Ziva zvokuraramira Mwari. Ndo zvako, ndo zvaunofanira kumira pazviri. Haleluya. Kwai vaGaratia kutanga ndima 10 inoti, nokuti ini handisi kutsvaka kufadza vanhu, ndiPauro ari kutaura, asi Mwari. Handingavi muranda wamuponesi kana ndichiri kutsvaka kufadza vanhu. Tarirai matauriro anoita, kwai ini handitsvaki kufadza vanhu, ndiri kutsvaka kufadza Mwari. Handingavi muranda wamuponesi kana ndichiri kufadza vanhu. Haleluya. Unongofadza vanhu wakamira mushoko raMwari chete. Ndo kufadza kwaunoita vanhu, wakamira mushoko raMwari chete. Ndorangarira ndakasvika pane imwe nzvimbo. Ndasvika pane imwe nzvimbo ndokusangana navanhu vanga vachimwa doro. Saka ndasvika paya tamhorosana zvakanaka, tichitaridza kusekedzana zvakanaka, ndokumva vada kuti kusiyai kamatitengerawo timwe, pane nyota pano. Handina kunonoka, uye ndotsika yangu pese pandosangana navanhu vakadaro. Handina kunonoka, ndakatobva ndatoti inini handikutengerei doro, ndingatokuparidzirai shoko raMwari. Ndokutovaparidzira shoko raMwari, ndokutovapa mabhuku emarapsodi. Chero hama dzangu dzinotoziva izvozvo. Haleluya. Unoona mumwe sekuru anouya kuti muzukuru, ndisirevo kaesikadhi muzukuru. Ini ndobva ndatovataurira kuti handigoni kusiyirai esikadhi, uye ndakutombomira kukusiyirai, nokuti mungatonotenga sikadhi, mungatonotenga doro. Handigoni kukupai mari yedoro.
hazviti. Nemhake handidi kufadza vanhu nenzira iyoyo. Ndofanira kufadza munhu, nokuti ndoziva kuti kana ndikamuparidzira ndikamutendeusa ndafadza Mwari. Ndo zvandinoda kuita, ndozvatiri kudzidziswa namufudzi Chris pano. Haleluya. Regai tipupure mashoko aya tisati tanamata. Iti ini handichivi vanhu vasingadi Mwari, handishuvi kufambidzana navo zvachose. Ndiri muna Ishe, saka ndiri chiedza. Saka ndinorarama semwana wechiedza. Shungu dzangu ndedzekufadza Ishe Jesu. Ndinoshuva kuvakudza nguva dzose. Mweya Mutsvene vava kugara mandiri. Mweya Mutsvene ava ndivo vanonditungamirira pakurarama kwangu. Vanonditungamirira munzira yekururama, vachiita kuti ndibereke zvibereko zvokururama muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngatimbotora chinguva chongotenda Mwari, chivatenda nokuda kwedzidziso iyoyi, uye inini chikunyengetererai nokuropafadzai zvakare. Baleso branga dilas tremero goshda lebro kadrakia bilos trimari gonde bakazia gashe monda bale creporia bakazia gashe monda bakazia gashe monda bakazia gashe monda bakazia gashe monda legro balistraka brogilia streme jegebonze mantraka dilobria talimaria. Baba, ndinokutendai nokuda kweshoko renyu. Ndinokutendai nokutidzidzisa, nokutibatsira kuti tifambe mugwara ramakatirongera, tichirarama upenyu hwamakatirongera. Tinokutendai, ndonyengeterera muno mumwe wandiramata naye pazuva ranhasi, ndomuropafadza. Haleluya. Ndomira saJesu ndichirayira maropafadzo pamusoro poupenyu hwake, pamusoro pemhuri yake, pautano hwake. Ndinodzinga mweya yetsvina, ndinodzinga mweya yakaipa, ndinodzinga mweya yezvirwere kubva mumiviri yavo. Ndinomira saJesu ndichirayira mweya yese yezvirwere kuti ibve, nokurayirai mweya yezvirwere kuti ibvai mumiviri yevanhu ava, ibvai muupenyu hwavo, ibvai mudzimba dzavo, ibva pamwana wake. Ndinokurayira kuti ubve muzita ramambo Jesu. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. Chitaura kuporeswa kwemiviri yako, muviri wako. Bvuma kuti waporeswa, bvuma kuti waporeswa muzita ramambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai nokukudzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondonoya. Morangarira kuti kupera kwemwedzi uno tichange tine zuva guru rekunamata. Haleluya. Tichange tine zuva guru rekunamata. Saka toda kuti tibatane saizvozvo namufudzi Chris tichinamata pamwe chete, chinenge chiri muchishanu nemugovera. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Tosangana zvakare musvondonoya, asi tichiri pano ngaitibatane timborumbidza Mwari, timbonamata Mwari tichivaimbira. Kana usina kuzvarwa kwake chipiri, mira ipapo. Toda kuti tigonamata newe mushure mokunge tarumbidza nokunamata Mwari. Amen. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi. Hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi. Hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda
ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinorimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shona.org.
shonachurch.org nepavcc.rhapsodyofrealities.org. tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paindaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.